Introducing one of the Premier League's most prolific forwards, Tymon Machope. With 10 goals to his name and clearly more to come, Machope takes his place amongst the country's best finishers, and should his red-hot form continue, he and his Zimbabwe could climb the podium at the end of the season. Machope for goals and go buju go for the title. Kwazwai amanesha mwari muZimbabwe yose ni wakaterera ni vari kuona chirongwa ndoitwa Tymon Machope. Ndakaberekerwa munzvimbo ye1 Parachute Regiment uri musi wa 3 July 1993. Kuchikoro ndakadzidza paprimary ye1 Parachute Regiment, ndobva ndazobva ndichiuya muHarare pakuwadzana 2 primary school. Ndobva ndazonoita secondary yangu kumutora Shanga panonzi paChrome Mine Secondary School. At his earlier stages of life, Machope would take advantage of his lucky frame to explore other sports, but football being his first passion, it did not take him long before he returned. Kutanga kukava bhora ndakatanga ndiri grade 2 pachikoro pa1 Parachute Regiment ndichitamba team yechikoro ipapo. Because ndiri munhu akakura ndine body yakati kurei. Ndakambomira kutamba bhora. Grade 4 ndakudzidza pakuwadzana 2 primary school ndakatamba basketball. Ndakatanga kutamba basketball zvegore rese. He would have stints at an academy in Dzivarasekwa before trying his luck at Zimasco, after which he found himself at trials with Flem Lily. Hopping from one team to another, it never looked like Machope would ever kick a ball in the Premier League, but they say live your dream until it comes true. So did Machope's fairy tale rise to stardom. Then pandakazobva kuZimasco ndakaenda ndo pandakamboenda kumatrials kuFlem Lily payakapinda muPremier. Saka matrials yaya haana kufambawo zvakanaka, then ndobva ndazodedzwa nemwe friend yangu kwaRusapi. Ndokwandanosvika ndichinotamba magames kwaya nedongo. Akanditi uya umbotraya kudongo. Ndichingosvika kwaRusapi dongo ndo payakandoparara, then ndobva ndatanga kutamba magames emulocal emafarms, because papari pafarm ndatanga kutambawo magames emafarms iwayo. Ndobva pazoita team imwe yakandoonawo ndichitambawo mabhora iwayo yainzi Midway FC, yanga iri mudivision 2 iri based maRusapi chemo pafamu raGavana Mangucha. Ndopandakabva ndatorwa manenda kunotamba division 2. Machope has never known action with any other side in the Premier League except Zimbabwe, and he spoke of his arrival at Go Buju Go. His first game goosebumps, but encouragement from coach Tondera Indiraya as he introduced him to the world of the top flight. Team yandakatanga kutambira ndiyo inonzi Zimbabwe. After yandoonawo ndichitamba division 1 kuMidway FC kwaRusapi. Game rangu rekutanga ndichitamba kuZimbabwe ndakatamba as a substitute. Ndakatamba versus ZPC Kariba. We lost 2-1 game iroro. Ndaiva nekakuvhunduka nekutya kutadza. Kuzonzi ko ndakazotadza ndinozonzi chii. Saka kutya kwakati wande. Coach vakavaita vachindipo confidence. Because pandakadopinda ipapo ndakatamba zvavakatofarira vakati aiwa watamba zviri right. Whilst Machope's debut had ended in a loss for Zimbabwe, he must have impressed as the coaches gave him a starting place in the next game. Machope had arrived, and thereafter he would not disappoint, rising to become his team's gunman as he became Go Buju Go's regular scorer. Next game randakazotamba irari re Black Rhinos ndora riri full debut yangu iyo. Ndakatogohesa takaita 1-1. Pandakagohesa bhora iroro, mufaro wandakaita ipapo ndokuti ndakatadza kana kuzvitsanangura nekuti zvinhu zvaitarisirwa kubva kwandiri sestriker kunzi kana ungori striker unofanira kutogohesa kunzi uunze wacontribute pateam. Saka go iroro rakatondipa confidence dzisingaite, because kubva pagame iroro ndinofunga kuti ndakatofamba anenge 2-3 magames ndichingogohesa. Machope, who is 31 years of age, is grateful to the Almighty for his dream come true, as he believes were it not for the Lord's blessings he would never have seen action at the highest level. Inini ndichikura ndakakurira muchechi, ndinoenda kuchechi yeZCC. Ndo zvinhu zvandinovimba nazvo kuti Mwari vane muitiro wavo. Zvokuti kana kuuya kwandakaita kuZimbabwe ndichirungotenda chete kuti kuna Mwari ndiye akaita kuti zviitike. Nokuti hazvisi nyore neeji yandanayo inini kuti munhu ungonotorwa uya kuti otamba Premier League. Mazuva ano vanhu vakuprefer vana vadiki, but inini ndakangonosvika nongonosumudzwawo kwandakasumudzwawo. Ndinovimba kuti kuna Mwari.
Having settled and become a key player of the squad, Machope says all the success he has enjoyed is as a result of teamwork and identifies another talented forward, Walter Msona, as his favorite colleague in a star-studded side that currently leads the log standings. Musona is a former Soccer Star of the Year winner. Walter Msona tine kuklika kwatinoita zvinhu zvedu zvinoita kakufamba kana on a good day zvinhu zviri right tinoyatsoklika zvakanaka. Machope's rise to prominence came so quick, and before anybody realized he was making headlines, and no wonder he even attracted national team call-ups to become a part of the Warrior squad that did duty in World Cup qualifiers. Big as his name may have become, he still finds some names in the Premier League difficult to play against, and revealed one player who gives him a nightmare every time he has to come up against him. Mutambi wandakatamba naye wandakafesa kandishungurudza zvokuti anonzi Diro Nyenye. Izvozvizvi ari ku Greenfield. Last year anga ari ku ZPC. Mukomana yeye ari very tough. Now that playing at the dusty pitches of the farms where he was discovered is a thing of the past, Machope has become one of the biggest attractions wherever Simba Bora plays. Go Buju Go are based in Shamba, but Tymon has a soft spot for another venue away from the team's favorite, Wadzanai Stadium. Nhandare yandinonzwa kufarira zvaizvozvi yange iBaobab. Because ndo ratakambonyanya kushandisa Sterekeze home ground last year. So rine ma good memories akawandisa Stereke ground roro nokuti ndakagweza mabhora akawanda muground repaBaobab kungezi. With life around his colleagues revealing their true character, Machope identifies teammates that light up the mood at Simba Bora. Mutambi kuchikwata cheSimba Bora vakomana vava itu. Kuna Junior Makunike anoita kuti vanhu timbokangano zvakawanda. Then pozoita Billy Verem kana titori mukemba anotorekodha kana even achiita something ari muroom make then ozongotumira mugrupu tototanga kutofara panotomboita kana 2 to 3 hours vanhu vachingotaura mugrupu vachiseka. Machope says he comes from a family that loves football, who had their choices for teams in the Premier League before the arrival of Simba Bora. On that same score, he revealed the team of his affection away from his Go Buju Go. Kutaura chokwadi chepamoyo chaizvo ndakakura ndichisapota Dynamos. Mumhuri medu chaimo. Vamwe vese kubva kuna vabereki vaisapota Caps. Asi ini ndiri one ndaisapota Dynamos chete. Ndo chimwe chikwata chandinga chiri pamoyo pangu chaipo chandinofarira. His involvement with Go Buju Go has influenced a change of allegiance within the family. Izvozvi ndakusimba bhora munhu wese vakungomhanya neGo Buju Go. Munhu wese akungoti Simba Bora, hapana chamboti Dynamos, hapana chamboti Caps United. Vangokusimba bhora vese. There hasn't been change in loyalty when it comes to his choice for teams outside our borders. Machope revealed where his faith lies in and how he arrived at those teams to become his favorite. Kunze kwenyika ndinofarira chikwata South Africa ndinofarira Kaizer Chiefs. England ndinofarira chikwata chinoitwa Manchester United. Spain ndinofarirawo chinoitwa Real Madrid. Whilst his favorite team in England, Manchester United, have made a slow start to the new season, Machope sees light at the end of the tunnel for the English side, given their stature in the game. Manchester United club yakatamba bhora kubva kudhara. Ine history. So zvinhu zviri kuitika izvi for the meantime tikungozvona temporary. Zvinhu zvingori temporary zvokuti anytime soon inogona inosumuka. Nokuti timu ihombe world mess. It is therefore unsurprising that his favorite footballer ever is a former Manchester United player who has scaled the greatest heights of the game to become a global legend. Mutambi wandinofarira anotamba zvandinofarira zvinonyatsogutsa mumwoyo mangu ndi Cristiano Ronaldo. Ndakamufarira kubva achitamba kuManchester United nepakazoenda kuReal Madrid. Nekwangori koko ndichirongotera chete nokuti anotamba bhora rinonyatsondifadza zvisingaiti. Machope has a strong message to upcoming players that want to make it in the sport. He identified some of the biggest hurdles that have shattered the dream of so many a promising player. Chandinokurudzirawo vechidiki vachangokura vanoita zvemutambo wenhabvu uyu ndinongoti ngavasiyane nemadrugs chekutanga.
nokuti madrugs mazhinji acho tinoona kuti vamwe vacho behavior muground chaiyo unotonyatsoona kuti munhu uyu hazvisinomawo zvaakuita zvakutangika kushandiswa like nesomething then kumberi kwacho unotozoona kuti munhu yaya bhora musiro wanenge akazorita hauchazi wakanaka naka. Saka ukavawo uri drug free uri respect nekuteerera makochis unenge uchiteerera zvakanyanyisa. Saka ndinongotaura kuti nekuweka hard nekuteerera ndo zvinhu zvihombe zvinofanira kuitwa nevachidiki. The country's defense forces, particularly the Zimbabwe National Army, will be disappointed that such a prominent name like Machope was lost to football, whereas he would have been one of theirs had he not chosen soccer as his first career. Machope revealed why he would have been a member of the uniformed forces had life as a footballer not been a success. Kuti baba wangu angori muto, then the third born yomba medu futi anga muto, saka ndaida kungoteerawo nzira dzakafamba nevamwe. All work and no rest can take its toll on one's body and mind, and Machope shared how he spends his time away from the pitch when he is not training or at matches. Nguva yangu zhinji nini kana ndisingaite zvemutambo wenhabvu ndinonyanya kuda kuzorora kungorelax hangu ndiri pamba because ukanyanya bhora rinodraina energy, saka ukambonorelaxawo energy yayo inoita se inodzoka. Without doubt, at the speed of lightning, Tymon Machope has announced his arrival on the domestic soccer scene with a banger to lead a star-studded Zimbabwe as one of their key players. Machope, good with his feet as in the air, remains hot favorite to lift the top scorers award. To come first in a race that includes big names like Kama Billiard, teammate Walter Msona and Caps United's William Manondo, you just gotta be good, and Machope is indeed a marksman par excellence, only time will tell.